kukundamidzai pano pachirongwa papaivapo kare audiobooks patiri kupfuurira mberi nebhuku redu kumuzinda hakuna woko. Chitsauko 2. Amai Gwati vainge vari kungotapirirwa zvavo nerwiyo rwavo rwavaingunoimba zvavo pamwe nokurovera bhaibheri ravo pamaoko avo. Apo vakanzwa vokakatwa zvinyoronyoro rokwe ravo. Kashungu kokudzingaidzwa parwiyo rwavo kakavati moni. Manhanda achibva ati tugu. Asi apo vakazoona kuti ndamai Mundindi havana kuziva kuti uso hwavo hwakafaranuka sei, huchidzima hasha dzainge dzavaputira. Vakazongoona rwava hunyena-nyena chete. Aika vasikana, ko izvo mozipirwa nenziyo kudai, asi hamuchaziva kuti tichada kuenda kujangano kani? Haiwe, ndanga ndatokanganwa zvangu. Ini kana nokuzombofunga zvangu. Vana mai Rodza namai Gura vatoungana here? Vakapindura nokubvunza pamwe chete, uku vachiteedzera kudhonzwa uku vainge vachiitwa nomumwe wavo. Avo varipo avo vakadavirawo amai Mundindi vachinongedzera kwainge kwakaungana madzimai mazhinji echita. Ndimi mange masara moga moga. Ava vadzimai vainge vachida kuti varumane nzeve nenyaya yehoka yavo iyo vainge vachida kuita masikati omusi uyu. Hoka iyi yaigara iriko svondo yoga yoga sangano rapera. Vadzimai vose voruwadzano vainge vari nhengo dzehoka iyi. Yaingove yavanoti mazuva ano society. Musociety umu madzimai aya aita zvijana zvokubvisa mari. Kana munhu aine chijana sezvakanga zvakaita mai Roodza musi uyu, aigadzirira mabiko okufara pamwe nevamwe vake. Uyu ndiwo musi waibuda yose midziyo yaishandiswa mumba umu. Midziyo yakaita sekomichi nendiro dzevhu dzinokosha. Ndiwo musi waitaridzwa kuvamwe kuti mhuri yainge ine jana resociety iyi yainge yakabudirira here kana kuti yainge iri yegwata-kwata. Mudzimwe mhuri midziyo yacho yainge yakafanana. Kunyangwe kwaiva nokuongorora nokuyera chinhano chemhuri yoga yoga yaiva nejana resociety. Vakadzi ava vaitaura makuhwa. Kazhinji kacho vaifadzana zvikuru kwazvo. Ndiyo nguva yaipepetwa guhwa remisha iyoyi. Ndipozve pairohwa chikwee chaimutsa zizi rose rainge riri pedyo. Tingati zvedu vadzimai ava vainge vakafaranuka kuita zvose izvo vaida, nokuti vaingova vega vega zvavo. Pana vakadzi voga pane basa. Hoka iyo vainge vakaunganira yaizoitwa nenguva dzechipiri mumasikati. Vadzimai ava vakatsenga-tsenga mafambiro ayo vaizoita kuti hoka yavo iite. Vakapedza nguva huru chaizvo vachiita izvi zvokuti apo vakazopedza kuita izvi, voruzhinji vainge vatoenda kusiya kwavakomana navasikana vainge vachiita mitambo yavo pedyo nechechi. Vadzimai, tozoonana masikati. Mochimbidza mauya vasikana, mukanonoka mungazodya manonoko. Ndimai Roodza avo vainge vachionekana navamwe vavo. Ivo vomhanyira kuti vandoona kuti zviro zvakamira sei kumba kwavo. Zuva rainge rorova nhongonya necheparutivi payo. Mombe dzozeya dziri mumimvuri. Apo vana mai Mundindi namai Gwati vakapinda munzira pamwe namai Maidza kuti vachinange kusociety. Avawo amai Gura vainge vatungamira namai Maorera kuti vondobatsira mai Roodza kugadzirira. Mai Gura vainge vasina kuzombomirira musangano wainge waitwa namai Gwati, nokuti ivo vainge vatoudzwa nokukumbirwa kare namai Roodza. Zvaingunofamba madzimai aya vainge vachitsenga-tsenga mharidzo yainge yapiwa nababa Gura matunhu mangwanani omusi uyu. Asi munoona gehena harisi kumwe vasikana asi pasi pano.
zvataurwa nababa Gura zviya ichokwadi chaiyo. Denga negena zviri pano. Ukagarawo upenyu hwako zvakanaka uri kudenga, asi ukagarawo naSatani unozvipinza mumoto. Ndimai Gwati ava vaingunotaura nevamwe vavo. Izvo uri kutaura mudikani zvinoda muswere, asi ndinotenderana nezvataurwa nababa vaSekai nhasi. Murume akuma paidi. Ava ndimai vadamba vainge vapindura mumwe wavo. Mai Maidza vakabva varuti naku, rusaka ndokutanga kutaura. Chete ini zvangu icho ndakaona ndechekuti chiKristu ichi hachina mugoni. Makaona zvakaita murume uya wepachitapa apa. Uyu aitungamirira sangano ravo. Handiti anonzi akabatwa ari mumba memumwe wesangano ravo aine mukadzi wake. Izvi hazvidi kubva wati vanangana vanoti, kana kuti nhingi anoti, nekuti mangwana ungazoshama. Zvino mai vachido, munofunga kuti zvingaitike muno machinhewa here kuti baba Gura angafa akaita zviro zvakadaro? Ini ndingapike zvangu, ava ndimai Mundindi vainge vachindotaura vachipindura mai Maidza. Aka ini ndati baba vaSekai vangaite izvi here? Kwete, ndatoti hazvingandishamisi kunzwa kana kuzoona zvakadai zvoitika muno machinhewa. ZvechiKristu izvi hazvina vana mazvikokota izvi. Asi apo mataura, mai Gwati vakabva vapindira. Munoziva, pane ndakaona svondo rakapera rino iri. Mukadzi uya wepa yeyozve apa, uyo wokufirwa nemurume amboenda kumapurazi uyu. Uyo munondidii wokwachikwepa here? Mai Maidza vakabatsira mumwe wavo. Mataura chaizvo. Ndakamuona achisekerera baba Gura matunhu zvisina nemutsigo zvedi. Aiwa vana amai, tosekerera varume vevamwe kudaro. Zvinonga zvava namajinya mukati izvi. Aiwa, mati zvingabva zvadii mai Gwati? Mai Mundindi vakapindira zvakare. Handiti uyu munondidii akapindukira zvino apa. Munofunga angade kutamba sadaka dzemumapurazi muno umu here? Aiwa, ina handifungi. Aka ini apo ndakazviona ndakamboita hanya nazvo here ini? Kana asi kutoti apo mataura nyaya yenyu iyi zvabva zvangouya mupfungwa mangu, vanhu vepurazi ava ini handina je navo. Aiwa mai Gwati mazorasika. Mai vachido vakapindurawo zvavo vatoona kuti nyaya yaiva yoda kusunama. Vanhu ava vanonga vane ukama pakati pavo. Ameno, asi handifungi kuti izvi zvingaite. Zvisinei vasikana, tange tichitaura neyekusvondo nhasi. Ndati ini murume anoparidza iyeyo, zvekuti kana dai tainge tisina minisita hataimbosarira mushure nesangano redu. Ava ndamai Mundindi vakatsaudzira nyaya yainge ichingonotsengwa. Baba vaSekai vanoziva kuparidza kwazvo, kubvazve vanogona kuronga zviro. Makaona marongero ayo akaita musangano wevabvuvi gore riya remhare riya here? Mai Maidza, uri kuenda kure. Tingati zvedu zvekuparidza ndezvekunze pamwe nokuronga. Izvo zvemumba mababa vaSekai unoti inazvo. Mai Gwati vakarusimudzira. Pane ino nguva vadzimai ava vainge voda kuyambuka gomba raiyerera mvura muzhizha chete kuti vachidire mumusha waana mai Roodza. Imba yamai Roodza yaiva kumusoro kwechikoro chechinhewa. Murume anoziva kubata mhuri iyeyo. Makambonzwa kuti vakatukana namai Sekai here? Imhuri ipi nerufaro rwakadaro maguta mose muno zvamo? Zvose zvamuri kuti munondidii izvi, pamwe iye munondidii ndiye aitoda kudzongenyedza upenyu hwemhuri iyi. Ndatenda nekuteerera kwenyu.